Makadi seko. Ndiri pangu makadiwo. Aiwa tinotenda. Tinofara. Vatariri vechirongwa vangade kuziva kuti munhu andiri kutaura naye pazuva ranhasi ndiani. Inini zita rangu riri kuberekwa ndinonzi Chamunoro Walema. Ndakaberekwa 1983. Kurapa ndakazotangawo zvangu mugore ra1991. Vamani makore mangani baba? Ndanga ndane 7 years. 7 years? 7 years. Zvakatanga sei because 7 years Chakaitika ndechekuti ndine 6 years. Ndakarwara pamuri kuona pane vanga panapa. Ndakarwara negomarara. Ndakaenda kuTarwin Hospital vakamboedza kundirapa. Zvakaramba. Gomarara ndokenza? Ndiyo. Okay. Saka vakazonditi dzokai kumusha nemwana vachiudza mai kuti dzokai nemwana kumusha. Munomboedza kuita zvechivanhu zvaramba izvi. Ndipo patakadzoka takaenda kune mumwe murume wanga ane mudzimu wevheni. Ndobva nditi izvi ndezvechivanhu izvi ndinozvikwanisa. Shuwa akanipa mushonga chakaputika. Paputika hapana kutora nguva. Gomarara iroro rakabva rapera. Rapera gomarara iroro takazoona umwe mukadzi ainzi Veretia anga neronda pagumbo panapa. Ini ndiri mudiki kudaro ndandane 7 years manje. Pandakamona musikana ane maronda makumbo yese kudai. Saka zvakangoya mupfungwa dzangu ndakati kuona maronda yaona ndinokwanisa kumarapa. Iye angano mumwe musikana wanga naye zvakanzi iwe unopenga here zvakanzi naye iwe uyu mwana mudiki stereko. Zvaari kuti arazviwana kupi anogona kukwanisa kukurapa zveshoka. Wewe ndopakanzi saka mangwana ndichaita sei ndichauya undipe mushonga wacho. Mangwana acho akauya inobva ndanochera mushonga wangu ndobva ndauya nawo. Panguva yakauya mai vangu inini vakandibereka vanga varipo vakati iwe zvauri kuita kuzvivana kupi izvi. Ndakati koini handipa takarwara pepa takaenda tikandoratidza mushonga kuti mushonga unorapa maronda aya ndeuyu. Mai vakaramba vakanzi aiwa tinobvira taudziwa ini. Asi ini mupfungwa dzangu ndakaona sei takaenda kunoratidzwa. Kusvika namanje ndakaona sei takaenda kunoratidzwa. Ndobva ndatora mushonga wewe ndobva ndamupa musikana wewe. Musikana wewe shuwa haana kupedza 1 week. Maronda aya akabva apora yese kutooma kuti gwa. Aoma maronda aya musikana wewe akadzoka zveshuwa akatenda. Akaya nedhora rake achiri dhora resimbi rere richitenga maswits 100. Ndobva ndipa dhora rere ndakaenda mashopu ndakatenga maswits angu 100. Ndatenga maswits angu 100. Kubva ipapo pandakajewa maswits ayo ndakabva ndatongotanga kungofarira kuita sei kurapa. Vevai ndopa vakazoti uyai tsvagai huku itema. Sekuru vevheni? Vevheni vaivai vakanitsvagai huku itema nehupfu mupureti muya nazvo tikugadzirisire chivanhu chiri pane mwana wenyu ane mudzimu uri paari wasekuru vake. Shuwa vakaita chivanhu ichocho ndo pakazodaidzwa mudzimu wakakwanisa kuuya ndiri mudiki. Zvokuti kana kuchikoro handina kuzokwanisa kuzoenda kuenderera mberi nekuda kwemudzimu ndakazoperera grade 7 zvangu. Ndo matangiro andakaita kurapa. Okay. Saka sekuru izvezvi mati munorapa muri kunzvimbo yeDotito? Pari zvino ndiri kurapa ndiri kuDotito asi kumusha ndinobva kuMkumbura Tambara village. Handiti tingati matambudziko anouya nevazukuru amunobatsira imimi ndapi? Matambudziko anouya nevazukuru andinobatsira rekutangisisa randinonyatso kufarira kunyanyisisa ndiro rekurapa vane gomarara. Kunyangwe riri pai hakuna kunzi rinoramba. Kozoti kune vanopenga kana zviri zvekuroiwa zvisiri zvengozi ndinorapa zvichipera pasina kana nguva. Tozoti vanogeza kasingaperi ndinorapa zvakare. Vanogeza kasingaperi ndokuti chise? Vanogeza kasingaperi kureva kuti munhu anoramba achiteera asingamiri. Ndinorapa zvakare. Ndizvozvo. Handiti mati mimi vamunonyanyofarira ndeve vegomarara. Zvokuti munhu akasvika ane gomarara kandinonzwa kufara kunyanyisisa nekuti urwere wakanditambudzawo. Ndinoziva kuoma kurwadza kwazvinoita. But chirwere chegomarara katinoona kana vachienda kuzvipatara zvemunomi kana zvechirungu izvi vanozopiwa kunzi pastage yamave hazvicharapika. Imi munosvika here pekuti munhu kana anonokerwa moti pakapa ndofunga makanonoka kuuya? Inini padambudziko iroro kune vakauya vese hakuna akambotadza kupora.
Okay. Kunyango uchangotanga, kunyango wane makore akawanda, asi zvazvinongoita ndezvekuti kana une makore akawanda uchirwara negomarara zvinoti nonokeiwo kupera. Asi kana une makore mashoma kana kuti mwedzi shoma zvinokasira kupera, ndomusiyana wazvinongoita, asi kupera zvinopera hapana zvisingapera. Okay. Sa machandira munoita sekuru gatiti munhu ada kuaona nhamba dzenyu dzatakanyora pa screen apa akufonirai, vamwe vanogona kutadza kufona, vanenge vanofamba sei uye zvinodiwa kuti uzonzi wasvika padare rasekuru? Kuti unzi wasvika padare rasekuru wakauya panodiwa $50 yekupinda matare, kuti unzwe matare yako anofamba sei. Kana wanzwa kuti matare yako anofamba sei, wapinda matare imomo ndipo paunodzwa nemudzimu kuti zvinoda kudai zvinoda kudai zvinoda kudai, ndipo paunozodzwa kuti kurapwa kwako kunoda mari here kana takudi mari. Okay. Handei pa imwe nyaya kana kuti nyaya dzatiri kusangana nadzo kazhinji ndedze urombwa. Munhu anogona kunge akaromba achiziva asi akuda kusarenda. Munhu anogona kunge akaromba asingazive, vamwe vanoti takanopiwa kana mishonga yozoita se yozopanduka kuitawo chimwe chinhu yotanga kutambudza mhuri kana kupedza mhuri. Vanhu vakadaro vanobatsirika sei? Vanhu vakadaro vakauya tinovabatsira. Vanoda kusarenda vakauya nazvo vachinosarenda, tinokwanisa kuti vasarende kwatiri, tovaudza zvinoda kuitwa. Kana zvichida kuenda kunorasirirwa zvoenda kunorasirirwa, kana zvichida kunzi nekuti pakuromba pepaika zvinorombwa zvakasiyana siyana, kana zvichida kunzi zviende kunodzoserwa kune munhu kwazvakarombwa ikoko, tinokutsanangurira kuti zvinoda kuti zviende kunodzoserwa, tokubatsira kukusvikisa ipapo kuti ukwanise kudzosera izvozvo. Kana zvichida kunzi zvinoda kubviswa, tinokuudza iwe, isusu hatiende kumba kwako, tinokuudza kuti enda notora bhegi riri pakadai pakadai, kana kuti musaga riri rakadai rakadai, tora uye naro pano. Wakauya naro unoritora upinde naro matare medu, unorisiya panze apo. Warisiya panze apo tokuudza zvakare tuvhura bhegi rako iroro, mushure mekunge taisa mushonga, iwe wega woona zviri mukati imomo, tisina kana kubata bhegi rako, tisina kuya kumba kwako. Ndo mashandiro atinoita. Okay. Ndazama muchiti pavaya vanenge vachiti vada kunodzosera, munogona kumuudza mafambiro amunoita. Vamwe kavanoti pandakaenda kumbonodzosera ndakasvika chinzi n'anga yakafa, kana kuti unogona kusvika n'anga yati inini kana ndakarombesa munhu, kana ndatopa munhu hapana chinofanira kudzoserwa kwandiri. Aiwa, isusu patinozosvika kunzi kudzoserwa zvinenge zvatoonwa mudare kuti dambudziko kuti ripere zvinoda kuenda kunodzorerwa. Zvichireva zvakare kuti iwo mudzimu unotoona kuti ikoko munhu yeye akapa mushonga uyu mupenyu here kana kuti hapo. Kana ari mupenyu zvinodzoserwa muridzi, kana iye akafa zvinoonekwa zvakare nemudzimu kuti munhu akafa, saka zvakuchida kunodzoserwa kune muzukuru here kana kuti zvoenda kunoiswa pai. Chimbonudza sekuri mimi ndimi n'anga, chiko chinozomboitika senge kunyanya pamishonga yelaki. Vakawanda vanoti ndakanga ndapiwa mushonga welaki wekuti ndiite chakati, ndakanga ndapiwa mushonga welaki nditambe mabhiza, ndakanga ndapiwa mushonga welaki wekuti ndihwine bhora, ndakanga ndapiwa mushonga welaki wekuti ndiwane kana basa. Asi mishonga iya ndio inozoita sei inozopanduka. Ndimi n'anga, chimbotudza kuti chichinoitika ipapo. Ipapo ndinogona kupatsanangura zvangu. Panotinetsei vanhu vakawanda, asi hapanetsi, asi panonetsa vamwe nekusaziva. Chinoitika pamushonga yelaki kana kuti pamushonga yese yatinopa vanhu isusu, hakuna mushonga unonzi unopanduka. Mushonga kana takupa mushonga kuti ndiwe laki uyu ndiwe basa, shuwa ndiwe basa. Kana takupa mushonga kuti uyu ndiwe laki rekuti udiwe nemasikana, ndiwe laki rekuti udiwe nemasikana, hakuna mushonga watinokwanisa kupa munhu mushonga unozopanduka. Mushonga paya patinozoti mushonga wakapanduka, inzira yekuti vanhu munenge mauya iri mhuri muchida kuti mubatsirwe muri mhuri. Saka isi ndipo patinozoona kuti uyu takamuudza kuti iwewe ndiwe wakatora mushonga uyu uchida kuti uchekerese mwana wako uyu mumhuri mwavo achakwanisa kuwirirana. Ndipo patinozoti mushonga uyu akatora uri welaki, asi iye muridzi anenge achitoziva kuti akatora achiita izvi kurerutsa. Kurerutsa. Okay. Alright, no, pakanaka. Handei pa sekuru vanhu kuparira kwemisha. Vakawanda vanoti ngatiase kudirwe madzimai. Anoti murume wangu tichanga kuwanana takanga tisina kana anything. Takashanda tese ndiri paside tikaita chino nechino nechino. Mari yaamumba akufunga zvemamwe madzimai.
inini andifuratira, asi murume wangu nemhuri yangu neimba yangu chiri kuita sei ndichiri kuzvida. Vanhu ivavo vangabatsirike sei? Vanhu ivavo tinokwanisa kuvabatsira. Vakauya kwatiri tinoona zvakare kuti uyu musha wakangoparara here nekuda kwemurume kuti ari kuda mafaro zvakanyanya, kana kuti pane mhepo dzemumusha dzaona kuti uyu munhu uyu kwaari kuenda kukwane chiedza akuchigara zvakanaka, mhepo dzinopindira zvakare kuti dzive kuzoparadza wanano yako. Isu kana wauya tinokupa mushonga waunogeza kuti kana dziri mhepo dzokwanisa kubuda. Kana pasina mhepo zvakare tinokugadzirira mushonga wekuti kana murume wako akatiza akaenda kuSouth kana kuti kuZambia, tinokupa mushonga waunoshandisa iwe kuti ukauputa ukamushedza anotouya. Okay. Pane vamwe vazukuru vanhu takazvarwa nekurerwa zvakasiyana siyana. Vamwe vanogona kuona kuti dambudziko randinaro kai ndamboedza kunamata asi zviri kuramba. Asi chinhu chinozovatyisa ndechekuti kubata mushonga. Saka vamwe vanogona kuti inini ndinoda kuenda kunobatsirwa nasekuru kudotito, asi nyaya yandisiri kuda inini ndeyekuti ndibate mushonga. Asi dambudziko rangu ndiri kunzwa kuti rinobatsirwa kuchivanhu. Vanhu ivavo vangabatsirike sei tichizadzikisa chido chavo chekuti vasabate mushonga, kana kutiwo ndiwo mukana mungavadzidzise sei pakuti hongu wati hauri kubata mushonga asi dambudziko rako rakadaiso kuti ripere unofanira kuita zvakadaiso patsananguri ipapo sekuru? Dambudziko kuti ripere tisida kumupa mushonga hatigona kunyepa, hariperi. Dambudziko rinotopera mushure menge tamupa mushonga, asi iye chatinogona kungomudza chete ndechekumudza kuti mushonga hauna chakaipa pauri. Nekuti zvichireva kuti mushonga kureva kuti miti. Miti tagara tichingoidya zvakangofanana maorenji, maapple, zvichienda kuno madomasi zvese imiti. Miti tagara tichingoidya. Hapana kana dambudziko rinenge riripo, asi kana takupawo mushonga ndokuti upore, kana tisina kupa mushonga hapana kupora kwanga kwanisa kuita. Handizvi? Imwe nyaya sekuru, vapana vazukuru vanogara vachitifonera vachibvunza nyaya yekubirwa. Ndabirwa chino zvindoita sei kuti zvinhu zvangu zvidzoke, ndabirwa mota ndoita sei zvinhu zvangu zvidzoke, ndabirwa property ndoita sei kuti zvinhu zvangu zvidzoke. Munobatsira here vanhu vanenge vabirwa uye panofambiswa sei ipapo? Aiwa, nyaya iyoyo yekubatsirwa kwevanhu vanenge vabirwa aiwa, kana muzitongoti muZimbabwe munomu takwanisa kubatsira vakawanda straight. Ikoko kudotito ikoko kubva kuna chief vacho nemadzisabhuku vanozviziva. Zvichireva kuti mudotito pari zvino mamira kubiwa. Mbavha dzakawanda dzauya dzichipupura dzega, vamwe vanouya vachipenga, vamwewo vanouya vachidonha pfari vachitaura kuti aiwa kana akuchiuya hauye zvakare kungonanga kwandiri nini. Anoenda kune munhu akagadzira, ndokwaanoenda ikoko. Aenda kune munhu akagadzira achipenga kudaro, ndo pavanozonzi isusu hatizvikwanise, shuwa ndakabirwa pano. Asi anogona kupedza dambudziko iri ndisekuru murehwa, ndokwandakakwanisa kuenda, ndovanokwanisa kukubatsirai. Wouya kwandiri ndokwanisa kuvasunungura. Yapo sekuru, vanhu vari kubirwa vakawandisa, vari kufona vachiti nai ndoita sei kundabirwa, ndoita sei ndabirwa. Aiwa, tinokwanisa kuvabatsira. Vakauya tinovabatsira zvinhu zvavaona zvikwana. Tisingatauri zvedu nemazita, ndeipi nyaya yamunoti mimi yakanga yanetsa mhuri yakauya kwamuri, dambudziko racho ririrei, makavabatsira vakaziva vachiti sekuru aiwa tinotenda. Ndozvakuti dzakawandisa, but imwe one inogona kunge iri mupfungwa menyu padhuze kuti vanhu havakanga vaine dambudziko rakatendera kwaranga ratora nguva yakareba zvakaita so. Izvi ndiri kuzvibvunzira kuti zvichida pane mumwe akateerera ari kukuonai sekuru muchita sei muchitaura mukati iri kairi ndo dambudziko ratinaro mukati memusha medu, regai tinobatsirwa nasekuru. Ndizvozvo. Zvakafanana mudotite mumupanyamhepo pane mumwe musikana ainzi Tsitsi. Akakwanisa akatora murume wemunhu, mukadzi wake ndokutsvaga zvikwambo zvakarova Tsitsi. Tsitsi akatanga kurwara, nguva nenguva zvichimurova, akapedzisira asisakwanisa kana kufamba. Vakambomhanya kuchipatara zvakaoneka kuti izvi hazvisi zvekuchimwe kuchipatara, ndezvechivanhu, ngazvidzoke kuchivanhu. Vakaenda kumaprofita nekune dzimwe n'anga, zvakaramba. Ini nguva iyoyo ndiri kuMozambique, vakandifonera ndakauya. Shuwa ndakakwanisa kumurapa Tsitsi mumusha mavo. Tarapa Tsitsi mumusha mavo, apora Tsitsi, ndakazotorwa pamurambirira. Pane musikana ainzi Vali. Anonzi Vali. Musikana iyeyo akatora nguva yakareba
achipenga akadarika gore, akaita gore ne6 months achipenga. Vakafamba naye zvakaramba, vakaenda kumadhokta zvakaramba. Asi chakazoitika ndechekuti mushure mekunge vaona marapiro andakaita tsitsi nekuti munhu angangotarisirwa panguva yekuti angangotisiya. Vaona zvadaro, pavakangonzwa kuti uyu ndiye abatsira tsitsi vakandishedza. Vandishedza vakamurambirira, shuwa ndakakwanisa kuvabatsira. Zvakaitika ndezvekuti takagara pamba pavo takapedza 1 week tichivabatsira. Musikana uyu ivo vanga vasina tarisiro kuti anopora. Shuwa papera kwa 1 week musikana anga apora asisapenga. Zvakanzi kosekuru mukuti mapedza basa renyu kuti musikana uyu apora. Ko dumbu raanaro iri chimupai mushonga dumbu ripere kuzvimba kwakaita dumbu. Ndakati mushonga wekuzvimba kwedumbu ndinawo, ndinokwanisa kumupa dumbu richipera. Asi dumbu randiri kuona apa harisi dumbu rekunze kuzvimba, idumbu remwana. Zvakanzi sekuru zvamukutitaurira izvi vakanditora semunhu ndisiri kuziva. Zvakanzi takaenda kumadhokta nekumadhokta vachivheneka vakati mudumbu hamuna chinhu chirimo, kuzvimba kwedumbu. Shuwa ndakava kuti apo nhumbu yange yatova ne9 months. Ndakati imimi zvamukuchiita ndezvekuti inini handiti basa rangu apa ndapedza. Izvi zvekuchiongorora nhumbu izvi zvazvokupi? Zvazvokuchipatara. Saka inini zvandabvisa mhepo dzanga dzakaberekana nemunhu uyu, zvekuda kuti munhu anga akaberekwa nechikwambo ndochaimupengesa. Saka mhepo zvatabvisa chikwambo changu chakamubereka pamhepo dzapera andiri apora, chiendai naye nhasi. Makaenda naye kuchipatara, makanzi haana nhumbu, musandibhadhare kana sendi. Makamunzwa kuti ane nhumbu, mondibhadhara mari yangu. Shuwa vakaenda vachifara. Vakaenda kuchipatara kwekwe, pavakadzoka vachifara. Zvakanzi shuwa sekuru matara chokwadi, hanzi ane nhumbu. Nhumbu yatova dhuze kuda kusunungukwa. Pachipera mawiki mamiviri akabva tosununguka mwana mukomana, akatodzokera kumurume wake. Izvezvi ari kumurume wake muno muHarare. Aiwa, tinotenda Mwari. Handei pamadzimai anoshaya mbereko. Muchitaura zvakare nekuvarume vanoshaya mbereko. Kazhinji munharaunda vanhu vakarorana pamiri pakatadza kubata kunotanga kunongedzerwa mudzimai. Zvare ingomwa. Asi tichitarisa kana muchitarisa nemashandiro amunoita, munhu yazoona kuti dambudziko rekushaya mbereko riri kumurume nekumukadzi. Vanhu ivavo vanobatsirika sei sekuru? Vanhu ivavo tinokwanisa kuvabatsira. Zvatoita ndezvekuti vakauya hatingoti tangei nekuvati iwewe ndione dambudziko mushure mengu vapinda matare. Tine mushonga wedu watinogadzira, watinokumba so, watinokupai wakangofanana. Tokupai toisa mumvura. Kana taisa mumvura imomo, anenge ane dambudziko pakati penyu ipapo chake chinopazika, kanopazika katinenge taumba kekai. Anenge asina dambudziko kanosara kakabatana. Tochiziva kuti dambudziko riri kumurume kana riri kumukadzi. Asi kana riri kumurume tinokwanisa zvakare kumubatsira dambudziko richipera. Kana riri kumukadzi tinokwanisa zvakare kumubatsira dambudziko richipera. Asi zvinomboitika zvekuti matumba twese toswoti todonha topunzika. Hazviwanzoitika izvozvo. Hazviwanzoitika. Asi kunze kwekuti dzimwe dzenguva mukugara kwamunogona kuita ndokwekuti mukadzi waunenge waroora anenge ari mukadzi wechikwambo, kana kuti murume anenge ari murume zvakare wechikwambo, zvinogona kushayisa futi mbereko. Nekuti uyu chikwambo chine chito ndoda mukadzi wangu kana ndoda murume wangu, zvinogona futi kushayisa mbereko izvozvo. Saka kana zvakamira zvakadaro, ndipo paipai pamunozoona dzimwe dzenguva vanhu vachinzi vagara kana 10 years vasina kana mwana, vachisiyana, murume kwaanoenda achiita vana, mukadzi kwaanoenda achiita vana. Kuda kwekuti panga pane chikwambo changa chisiri kuda kuti pakwanise kuitika mwana ipapo. Zvinokwanisa kuvhiringidza zvakare, asi tinokwanisa kuzvigadzirisa zvese zvichipera. Pamashandiro amunoita sekuru, munongoshandira muri mudare chete here? Ngatiti munhu ari kuhwedza, munhu ari kuBulawayo, munhu ari kuMarondera, ndanzwa kuti makazvarwa kumukumbura, munhu ari kumukumbura, munhu ari kuBhindura. Munokwanisa here kutorwa kubva mudare muchienda kunzvimbo dzakasiyana-siyana kumhuri muchinobatsira? Hakukwanisa kusimuka tichienda kunobatsira munhu kana achida kubatsirwa ari kumba kwake. Tinokwanisa kuenda zvakare zvakafanana ipapa ndogara kumukumbura, asi kunana Masvingo, Gokwe, kuenda Bulawayo, kwese kunana Chipinge ndakakusvika ndichitorwa nevanhu ndichienda ndichinovabatsira ndichidzoka.
ko pakudare kwenyuku sekuru munomboenda here zvokuti ngatiti kunharaunda yekwadotito kana kuti ndeinzvimbo yekwamakuni kana kuti inzvimbo yekwamatope muchisikobatsira muri panharaunda iyoyo kana kuti vanhu vanenge vachingouya chetechi kudare munomboshedzwa nemasabhuku nemadzishe kuti chimbouya kunzvimbo yangu iyi kwanetsa uya umbondibatsirawo kuchenesa nzvimbo dzangu? Ya, izvozvo tagara tichishedzwa. Zvakafanana gore rapera taiva tiri kuMuzarabani, kwa Chief Muzarabani. Vakatishedza kunzi kunzvimbo yangu kuno kune zvanetsa. Uyai mutibatsirewo. Shuwa takaenda kuMuzarabani takavabatsira. Takaenda muna December. Takazokwanisa kupedzawo nzvimbo yanga vatipa kuti tikwanise kubatsira mavillage anga vatipa yayo. Takazokwanisa kumuzomapedza muna February. Kana kuna Chief Matsivo vakatishedza zvakare. Zvakangofanana nezvozvo kuti kune zvanetsa kuno. Kune matara anetsa mukati memusha medu. Takaenda takanovabatsira. Tinobatsira kwatinenge tangoshedzwa ikoko. Tinokwanisa kubatsira. Pane vamwe vasingakwanisi kukushedza ese kuti kana kuuya mazuva anotoziva kuti kwana zvinana WhatsApp izvi nefoni. Ngatiti munhare South Africa akuonai muchitaura semataura muri kuita nhamba dzenyu tamupa kana kuti adziona idzi atakanyora pascreen apa. Sekuru inini ndiri kuSouth Africa, munhu iyeye angabatsirike sei? Munhu iyeye tinogona kumubatsira. Kumubatsira kwatinoita ndekwekuti takataura naye, tinokwanisa kumuudza kuti iwe uri papi, wotaura paari. Tochimuudza kuti iwewe chatinoita kuchiita ndechekuti wakatumira mari yako yakadai, totumira mushonga wako uya kwauri ikoko. Nekuti kungokuudza kunzi dambudziko rako rakadai rinobva rapera, ayo aripere tisina kukupa zvakare mushonga, rinopera takupa mushonga. Izvo zvinoitika kuchinamato zvokuti vanogona kukubatsira usiri panzvimbo. Saka iwe kana unga usiri panzvimbo, tinotoita kuti tiwane nzira yekuti mushonga usvike pauri iwe, dambudziko rako ripere. Saka munhu munenge mafonana naye mumitira matare nepafoni? Tinokwanisa kuita zvakare. Muzoona kuti pari kudiwa mushonga yakamira sei. Asi zvinoita here kuti munhu atume hama yake kuti izomirira ngave hanzvadzi kana mukoma kuti aiwa inini mukoma wangu ari kunze kwenyika ane matambudziko akadai panofambiswa sei ipapo? Tinokwanisa kuvabatsira. Vauya hama dzachona idzodzo tinokwanisa kudzibatsira. Tiona matari yake, taona matari yake tokwanisa kumupa zvakare mushonga iyoyo. Zvakangofanana kuti munhu akauya kumatari, anogona tafambira dambudziko rekuti ari kurwadzwa nemakumbo asingaperi. Uya toona dambudziko rake, waya une dambudziko rako rine makumbo asingaperi. Asi pane rimwe dambudziko zvakare remuzukuru wako ari kuSouth Africa, ari kudonha Fari, anonzi John. Iwo John unongo chimuziva kuti shokwadi John tinomuziva, shokwadi anodonha Fari. Saka chakudikana ndechekuti kana muchikwanisa kuwana mari yakadai, tokupai mushonga wekuti munomupa dambudziko rake ripere. Okay. Pakutumana hama pasekuru, vamwe vanoti kwandaimbofamba ndiri kutonzwa kunzi hama dzako idzodzo ndiri dziri kukusimudzira mhepo kana kukusairira mhepo. Then kuita vamwe anenge asingatozive zvachese. Pamwe ngatiti kuti mukoma nemunin'ina pamwe ndiye ari kunze. But ndavanzwa sekuru chamunoona vachitaura apa vachiti munogona kuenda munondimirira padambudziko rangu. But alright, ndinoenda nditumire mari. Obva aenda. Asi iye atumwa wacho kwamuri kuti muzobatsira munun'una ndiye muroyo munhu iye. Panofambiswa sei? Alright. Ayo ipapo maita zvakanaka. Kana ari iye muroyi atumwa nemunhu, kana kuti vauya vachitsanangura kunzi isu tauya pano tanetswa nemhepo mumusha medu, pane muroyi akutitambudza ndinhengi. Isu hatiteere izvozvo. Isu tinoteera zvataona mudare redu. Vanoda kupinda matare kuti vaudzwe nasekuru vanodzwa nasekuru. Vanoda kuzvionera paGrass Vega vanozvionera papi? PaGrass Vega. Asi kana wapinda mumatare, kana uri muroyi mumatare medu mamangu inini, hamupindwe nemunhu muroyi. Unotobatwa, hazvina basa kuti ndiwo wauya kana kuti ndiwo wauya uchitungamirira kuti mwana wangu ari kurwara, ndoda kuziva kuti ari kuroya mwana wangu ndiani, kana kuti unogona kutonyepa kuti munin'ina wangu kuti mukoma wangu uroya mwana wangu. Uri iwewe, tinotongokubata iwewe. Takubata iwewe tokwanisa kukuchenura kuti uyu munhu achiita zvakanaka, osara usisina uroyi, tinokuchenura zvakare. Handiri pakubata varoyi baba sekuru. Munhu anogona kuuya osvika ikoko, chinhu chiri kuita kuti ushaye mbereko, chinhu chiri kuita kuti ushaye basa, minyama yauri kuita iyi
iri kubva kuna amai vako handiti munhu kuti asimuke manje anoti kuna amai vake imimi ndimuri kuita sei mabato azviiti kupara ngozi munopagadzirisa sei ipapo? Ipapo ndepekuti kana taona kuti dambudziko rine munhu uyu riri kukonzereswa namai vake tinokwanisa kuona nzira yekuti tinomupa sei mushonga wekuti anodzivirira kumba kwake kuti mai vake kana vasakwanisa kusvika pamba pake. Kana akada kuti iwo mai vake vachingosvika pamba pake ipapo vanokwanisa kushanduka zvakare waona mangwana kuseni kwakachena tinozviita zvakare. Munozokwanisa here kuzobatsira amai vave? Tinovabatsira tovasunungura voita zvakanaka. Vamwe sekuru vanenge vachiti kufamba tafamba tatotonzwa kuti ndibaba mukuru handiti kana tombonamata zvombosuduruka tomboenda kana kudzin'anga topiwa mushonga zvombosudurukei nekufamba kwenguva zvobva zvatanga futi. Vanhu ava vangabatsirike sei kuti uroyi hwemunhu iwoyoka hubva wapera hubva waparara zvachese vanhu vatange kurarama upenyu hunyowani? Aiwa, tinokwanisa kuvabatsira zvichireva kuti pavanenge vachifamba uku vachinzwa kuti ndibaba mukuru vari kukonzeresa dambudziko, ndibaba mukuru vachikonzeresa dambudziko, variyo baba mukuru zveshuwa, pane pavanenge vachisiya kuti vapedzise, zvichireva kuti vanenge vachifanira kuenda baba mukuru vaivai kuti tikwanise kuvachenura kana kuti ivo vanouya zvakare tovapa mushonga wavanoenda kunogeza nekugadzira mukati memusha kuti baba mukuru vasakwanisa kusvika zvakare mukati memusha iwavo. Asi pakawanda pakanyanyokosha sekuti ndepekuti uroyi ngauperi. Pakanyanya kosha ndepekuti uroyi ngauperi. Akati tingoti tadzirira vasasvikika vanongotadza kusvika but vanogona kuzofamba futi vonopiwa top-up kwavanopiwa mushonga wokuroya votanga futi kwataka muridzi but ndinoona kunge kugadzira akatova zvapera kana kuti akazobata mushonga zvopedzerana ikoko. Aiwa, ipapo tinopagona zvakangofanana nepadotito ipapa panonzi pachakoma apo. Pane varoyi vangovanetsa kupedza hama dzavo vakauya vaisvika kuma 35 muri vanhu vaisvika 35 vachifambira dambudziko rekuti mumusha tapera. Shuwa vakakwanisa kupinda matare, vapinda matare ivo havana kutiudza zvavo kuti muroyi wedu ndinhengi asi isu tega takaona varoyi. Mushure mungu vapinda pagirazi vakaona vega kuti muroyi akuroya ndiuyu akadai. Shuwa varoyi nguva iyoyo tiri mumatare imomo vakada kuita nharo kuti aiwa tisi varoyi isu hapana kana mushonga watakamupa kana tikadii, takangomuti alright kana musiri varoyi budai zvenyu papi panze. Vachingobuda panze vakadzoka vega zvakanzi tikukumbira regerero. Takati regererei vakachitanga kutaura kuti inini sekuru ndakadya nhengi mushonga uyu ndakautora kuna nhengi vakachitanga kutsanangura vega. Asina sekuru kuroya nekudya vanhu kunoita unobenefita chii kana uri muroyi munhu hama yako yafa chaunowana iwewe chii? Kana munhu ari muroyi chaanogona kuita imoyo wakaipa chinonzi uroyi. Muroyi anogona kuuraya munhu asingadi kana kumudya nekungoita godo nezvaanoita. Umwewo ndiye anenge ane chishavi chinenge chiri paari chinomuka paari poti anogona kunzwa tsitsi nguva yekuti haasati ashanduka asi akashanduka anenge angofanana nembwa kuti yoda kudya zvakaora ndopa anenge akumuka papa chinodya. Nyama iyo ndiyo anenge achitoda kwete mombe. Ungori utsinye chetu. Ungori utsinye. Atite. Sekuru mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakatarisa chirongwa ichi vari kutanga kukuzivai kekutanga mubasa reun'anga, mubasa rekurapa vanhu vanorwara nevanhu vatambudzwa neuroyi. Ndaudza kubva kwamuri mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe vakakutarisa iye zvinezvi kuti ndo sekuru chamunorwa. Mashoko enyu amungade kuvaudza takatarisana nebasa renyu ramunoshanda imimi reun'anga nekurapa ndeyekuti chii vabva vaziva kuti aiwa regai tifone kana kuti regai tikwire bhazi tiende kudotito. Inini mashoko yandinotaura kune mhuri yeZimbabwe ndeyekuti vanenge vane matambudziko avanetsa akafanana nekupenga, vane kensa, vanogeza kasingapere, vanodonha pfari neumwe urwere yakasiyana siyana vanokwanisa kuuya kwandiri ini sekuru chamunorwa. Iri zita rekuti chamunorwa iri harisi zita rekuberekwa kwangu, izita rekuuya nemushure mekunge ndichibatsira vanhu
zvinoda kuti chamunorwa kureva kuti chamunorwa chii pane kuronga. Saka munofanira kutanga magara kumba maronga toita sei kuti tiende kunoona sekuru chamunorwa. Mosvika sekuru chamunorwa ndokubatsirai. Zvichireva kuti kana ndakubatsireni chamunorwa wakwanisa kuremerera, ndopanoziva kuti walema paipaya, kureva kuti warema miri wako. Ikatipedzise tichivhara nechirwere chegomarara ichi, kuzvipatara uku vanoti gomarara harirapiki, asi mimi muri kuti ndopenyu pamunogona ipapo. Aiwa, apo pagomarara apo handina munhu ane doubt kana mumwe chete anodzoka achiti handina kupora. Chinoitika ndechekuti gomarara kutadza kupera kuchipatara kureva kuti hahusi urwere hwaMwari. Urwere unotokonzereswa nevanhu nekutewa nemishonga nevanhu. Saka isu tinoziva kuti pakutewa kwakaitwa munhu nemushonga unoita kuti munhu achisunungurika ndeuyu, tokupa mushonga uchisunungurika wopora woita zvakanaka. Tinotenda sekuru nenguva yamatipai, tinozonzwa nemi nevazukuru kuti aiwa ndakaenda kwasekuru chamunorwa, aiwa paya vakandigonera. Aiwa tinotenda.